Zita rangu ndonzi Gabriel Mandangwe. Ndiri chizvarwa cheMhuri Maini. Umo matakadzingwa tichitakurwa zvinhu zvedu nezuro zvine chisimba. Tichimbunyikidzwa kubva ikoko. Takangoona nezuro kwauya marori aisvika kuma-20 marori mahombe nemarori mairi emapurisa vaya vanodanwa vachinzi raivoti vevari. Vari kuti ivo mapepa enyu kuhaikoti ari kuti makanzi nasherifi mubve panapa. Saka taingotakurwa kubva kuBindura. Now patiri panapa tiri kuShamva district. It's 15 kilometers away from Bindura kwataigara. Saka zvinhu zvaingotakurwa, waingoti ukasvika pamba pako pasipo, musuwo wako waingoputswa. Kana musuwo waputswa, zvinhu zvoburutswa zvoiswa murori zvoendwa nazvo. Kana muridzi aripo aitorambidzwa kupinda murori yacho iyoyo. Yani zvinhu toenda nazvo tega zvichiuya kunosiiwa kunoko kuShamva district. Saka kubva nezuro tarara pano tiri panapa pasango patiri, as you can see kuti tiri pakati pesango. Hapana chatadya kubva nezuro, hapana mvura yakachena yokuti tinwe nevana kana chimbuzi yacho hapana. Takangonosiiwa pakati pesango kuno kuShamva. Asi kwatakabviswa uku hatina chatakaba, hatina watakatuka. Inzvimbo yatakatoberekerwa pakashanda vabereki vedu. Niso takasara ipapo. We have been more than 20 years now tichitogara ipapo. Saka tiri kushamisika kuti kungoya kwanzi taunza mainvestor iwayo ndo mainvestor ari kutidzinga nevari kuvamiririra kuti tisvike panzvimbo yatiri nhasi inoyi. Zvitori kuno kwake tatemhenge tichitodzingwa futi nevanhu vekuno kwake kuno kwakusi kuBindura. Endai kuBindura kwamakadzingwa ikoko. This is Shamva district. Saka hatichaziva toita sei makatarisa nhasi kwarara kuchinaya, makatarisa vanhu vakayanika hembe dzese dzine magumbezi. Tarara chinaiwa nevana vadiki vatinavo, vacheche vatinavo. Vamwe vedu vasvika pakubirwa zvikafu, zvimwe zvanga vakachengeta zvakabva nazvo kwatakabva. Mibhedha, ma-TV yabiwa, zvimwe chingopwanyikawo. Sepano patikagara musango musina order. Okay, mungati muri mhuri ngani? We are more than 50 families. More than 50 families. If I'm not mistaken, utongotosvika ku100. Because vamwe vedu vanokwanisa kuya kunoko. Vamwe vakasara uku. But tiri tese mhuri yese yanga Mhuri Maini yabviswa, we are 500 families. Kwekuenda munako here urubatsiro rwamungade nderopi? Kutoona tiri panapa nzvadzi yangu kureva kuti hatina kwekuenda. Because hakuna munhu angade kurara chinaiwa nemhuri pamwe chete nevabereki. Tiri pano, badai tine kwekuenda, nofunga dai takatoenda nezuro patakadzingwa. Akutoramba chirara musango muno tisina chekudya, chekufuga, nyangwe nezvimbuzi nemvura, kureva kuti hatorina kwekuenda. Ade kune mhuri yeZimbabwe. As you can see, takaomerwa. Hatina chekudya, hatina pekuvata, muno musango, mosquito, tunana vacheche. Tiri kuti kana pakanotibatsirawo nechikafu, mvura yekunwa chaiyo hatina patinoichera, bhozi dzakangosiiwa pasango, hapana kana tsime kana chibhorani. Saka kutobvira kumvura yekunwa hatina, chikafu chekudya hatina, pekuti tirare nemhuri. As you can see kuri kunaya, tatorara tichinaiwa kubva nezuro manheru kusvika kuseni, takachingonaiwa tiri pano. Saka hatina chatinacho kubvira pekutoti tiwande nemhuri dzedu. Saka rubatsiro rwatiri kuda kumhuri yeZimbabwe, hatingadome nemazita basi munhu akaomerwa. Chawanika ichocho kubvira pachikafu tinobatsirikana. Okay. So pane vambouya here ve-civil protection chero vamwe vangouya kuti vaone situation yamuri? Vatingati vauya vachitsvaga situation kuti vatibatsire hapana. Kwangouya vamwe vanga vachingobvunzawo vachitorawo mufananidzo nemapikicha. Vamwe vachingoitawo zvavanoita, but rubatsiro chete rwatawana kubva nezuro hatina rubatsiro rwatingataura even 0.1% hatina. Pakaoma. Muri kuita sei nevana? Zvakaoma. Patiri kugara panapa tiri panhamo. Mune vana vangani panapa? Tine vana 4. Muchirara sei? Maita sei nemvura yanga ichinaya? Yatinaya manairo chaiwo kuti izvozvo zvinhu takatongonanika. Hapana zvekuti toti hapana option dzetingakwanisa kuita. Kana mari chaiyo yokuti tiende kwatinokwanisa kuenda, hakuna kwetinokwanisa kuenda. Saka rubatsiro rwamuri kuona rwamungade nderupi? Zvokuti dai kwati kuti kwanisawo kana nemari zvaiendei kungotiwa noko kuti tindoisa zvinhu zvedu chete. Kuenda tinokwanisa kuenda. Asi saka chii chiri kunetsa patime ineyi? Chiri kunyanya kunetsa. Nyaya yekuti isa izvozvi zvatina pekugara, kungojumiwa. Hatina kana pekugara. Kumvura muri kuiwana kupi yekubika? Mvura iri kutonetsa, hakuna kana kuti tinondochera mvura. Mvura iri kutoshupa. Hatina kana kwatinoenda kochera mvura kuno.
Sekadhi remwana rekuchipatara ero. Kadhi remwana rekuchipatara. Zvese zvatonayo zvatotonanika zvinhu. Hakuna kana uchini. Kutozvinanika ikoko kwataita ikoko. Vana hatina tasiri kuti vachaenda kuchikoro nokwati. Makabviswa nguva iyo kunesu. Zvakatanga nguva iyo kukoresha. Takabviswa na 9 makuseni. 9 samazoswera mapanapa nesuro saka patoda kumbomirira ndaona tibatsiro sevanga kumbotaura zvatamirirawo sekuti atibatsirewo. Ndiani vauya vachiti vanoda kubatsira? Sekimawira amaita weminzi. Alright. Hapana tambusvika. Saka pakatoipa patiri panapa kuzi pasango. Takangotakurwa tingove murima tingonzi. Ko wai vabva nemikuBindura vachiuya nemikure kwakadai? Vakauyainiso vakauya marori pamusika. Marori akangouya pamusika tingotakurwa vachienda vachiita kuenda kunzi endai vanhu vakatosvika pano patakaoneka. Alright, nokumbira kasita renyu mimi ndinokuziva kuti bhili rekutanga ndiani? Ani? Billiard ani? Lavo. Alright, ko mama evelini makotore unotanga utora munhu aripo ipapo panzvimbo womupa employment ndozvatoziva zvaitauro zve-community ownership trust inozopinda papi kana uchinotanga utora munhu ari uko. So anti-charity begins at home. Saka imimi ofa makaipiwa here yekuti hatina tapiwa ofa kwakangouya nyaya yekuti vanhu varipo ngavabude tiri kuya nevanhu vedu. That ofa inobvira yaita rendwa kuvanhu vanga varipo recently izvozvi. And you just imagine kuti high court yakatipa 48 hours notice. Kana muconstitution mune notice ye 48 hours. And mutemo weZimbabwe section 4 inotaura kuti everyone ane right to shelter, right to food, right to education. Vana vakutodisplacewa kuchikora havachatoenda. And handizivi kuti from here munhu achaenda kupuma angasitorina musha angachitoti because chimwe chakaitika historically vamwe vakatanga kugara 1970 1950 parenmeno vachizvarwa vabereki vachifa. Mutemo wemamaini kudhara waingotora kuti mubereki kana anaita papensheni aitora mwana wake womusiyachi pabasa. Ndozvakaitika pazhinji kusvika maini yazobvara 1999 up to now. Ndopakazotanga macourt case from 2018 up to now. Vanhu zvikawazodzingwa nezvo. Asi mimi maida here tomboti mama pane mukana wacho wekuti mushande maida here kuti mama muchikoda kuramba muchigara henyu muchishanda hanzvadzi nyaya yebasa inotodiwa nemunhu wese kana kutonditi izvozvi ndinotomhanya kuenda zvatofada wakandipa nansingarambe bosi basa ndotorida notorida basa. Vanhu vaitoenda kubasa vachimhanya but zvatofa hainobvira yauya vakangouya wane pfungwa dzokuti vanhu vari panzvimbo ngavaite se ngavabva. Saka vari kushanda ipapo vabva kupi? Vari kushanda ipapo pane vakatorwa pafamu inonzi padomil kunzi outside the community. Vamwe vakabva kuHarare. Mozva pane mamwe mabasa ekuti pamwe handina 5 levels pamwe handina that but pana mamwe mabasa anongodiwaochi asina chikora handinotoitawo handingatadza kutsvaira handingatadzobata foshoro haizoda degree foshoro haizoda 5 levels but handina kupuwa that off. Nokumbira kasita renyu risere? Nonzi Jameson Piri. Ani? Jameson Piri. Okay.